Zvikoro zvakavhurwa ipapo bo. Season 2 yakuda kubuda ipapo bo. Tasuwa drama. Ibude. Inobuda nachiro zvataita pekutanga. Uyombotanga sei? Tatichi. Mabhazi akufamba ipapo bo. Pamusika tikutenga ipapo bo. Chikoro takavhura ipapo bo. Zviri Mudzimba season 2 ikuya bo. Mukuru wangu ndasuwa drama. Ndasuwa drama. Aiwa ini ndasuwa drama. Ingone yagonika wani. Hello guys, this is Lillian from Zviri Mudzimba, and sitting beside me is my Tanya. Guys, we haven't disappeared yet. We are planning and preparing season 2 for you. So the first episode of season 2 is going to be released sometime this week. So guys, please do not disappear. Season 2 is gonna be lit, trust me on that one. So keep sharing, and those who haven't subscribed, please subscribe. And also for those who haven't seen our fan page yet, we've got a fan page on Facebook. You can just search for Zviri Mudzimba drama and you'll find us there for updates on season 2.